Good morning. Muriseko muri Zimbabwe tadzakazvikare nenyaya dzenyu. Muzora nhasi tine nyaya. Ndoda kungoti guys nyaxolisa. I've been failing to post because the depression looks like this, it doesn't look like this. Asi behind the scenes kuninga kwakaoma ndotadzakana kusumudza ruoko. Asi tinotenda Mwari kuti vandidzosa zvakare vandipa simba. Every day pandinovata dzimwe nguva ndofunga kuti handimuki. Asi zvoshamisa voza pandomuka ndoti ndamuka wena ndiri mupenyu imi mungondinamatirawo because what's happening behind the scenes is very sad. Makasimbere tete kana vachiti money is the root of all evil havana kumbokanganisa. Kuda mari kwangu zvakanyanya tete kwakaita kuti ndirare musemu blanket nechituna kumalawu kutete unozoti wanyasoti dhu kufunga uzvibvunza kuti asi zvivindi izvi ndakazvowo debit chaizvo zvivindi zvekuiswa musemu blanket nechituna zvinobvepiko. Asi nekuda kwekuti ndaida mari tete zvizhinji handina kuda kutsvakana nazvo. Ndaingozvisimbisa ndichiti at least munhu ainge afa nenguva yake, at least ndange ndisina ehende mukufa kwake. Mungabvunza kuti ndizopinda nebhizi yakadai chiiko chainge chaitika. Ndaita kabusiness kangu kekuhodhesa kilombero rice kubva kumalawu, masoya, nyama, sipo nezvimwe zvidiki tete zvinhu zvangu zvaitofaya. Asi chandakazoona ndechekuti mweya tsvina inotiwisira mumadhaka wozoeka bako wanaiwa. Ndakati ndichienda kunohodha kamari kangu kese kandainge ndinako kakabva kabiwa. Tete unoita senge brain dzako dzaroza. Apa ndainge ndine vamwe vainge vandibatisa maorder. Ndaizovati yangu mari yakarasika, ndaizodona ndotangazve. Asi tete ndiudzeyo kuti yemaorder ananga ndinayo ndaizodii. Apa ndichichaja harana fees. Saka ndainge ndine chipercentage chandaiwana nekubatiswa kwandaita. Ndaizivawo ndikati ndabirwa hakuna anozvitenda. Ndaiziva zvangu ndaiswera ndayanikwa pabhuku remeso ndava content. Mukupishana kwepfungwa uko tete ndipo pandakazonzwa madzimai epamusika achitaura nezveumwe murume aibatsira. Ndakazokumbira kuendeswa kumurume uyu aita mbiri uye chandaidaini kuita marecoveries emari yangu yenge yabiwa. Zviri zvekutsvakana nezvakawanda ndainge ndisingatotsvakani nazvo. Regai vanoromba varombe veduwe. Ndakasvika kwasekuru vaya ndisati ndambotaura zvandainge ndafambire. Vainge vadoziva nechekare. Tete sekuru vakanditi kubirwa ndainge ndabirwa uye zvandakabirwa ndichazvowana aiva small. Asizve vaiona kuti mumaoko angu maive nemari, chese chandaibata chaiendeka. Saka kana ndainge ndakasununguka vaida kundigadzira kuti ndisimbiswe ndikwanise kuzvimirira ndichiita zvinhu zvangu. Vakanditi paitova nebira usiku ihwohwo. Vasukuru vavo vose from all over the world vaizouya kubira iri. Vakatanga kusvika vasukuru vasekuru haiwa vaitova vanhu vasvinu vakatsvinda tete. Ende vaiva vanhu vairatidza kuti vainge vaine mari dzavo kwete zvekutamba. Tete ndakaita decision yangu ikuti whatever zvaitwa nasekuru ava zvaishanda uye zvaizosandura upenyu hwangu. Handina kana kuda kubvunza kuti kusimbiswa kwacho kunoitwa nezvei, sokuti ndaive ndatojaja kare zvaitisa mari zvinhu zvacho. Ndakaona vanhu vanonhuhwa mari tete. Shungu dzangu dzaive dzekuti ndisiye chirana nditangewo kuita in supply wezvinhu izvi. Chainditisa urana yaiva capital shoma. Ndakaona mota mbishi vamwe vaitouya nendege kubva kwakasiyana. Bira irainzi raiitwa kamwe pagore and raiva strictly by invitation only. Ndakafila important. Manheru akasvika tikaiswa into 2 groups. Waiti ukabuda mukunosimbiswa hauchasangani nevamwe, mavakunoiswa mune imwe room. Saka panga pasina way yekuti uzive kuti munhu anenge asimbiswa nei. Chijena changu chakasvika tete ndikapinda murumu manga mune munhu akafukidzwa jira. Sekuru vakanditi ndipinde mujira kunodai wanikwe munhu akatonhora. Chando chacho hapana kana upenyu. Sekuru vakanditi ndaifanirwa kusangana pabonde ndichituna ichi. Ndakarohwa neconfusion tete kuti munhu akafa vainge vambomwa nepi, ainge afira pamba pavo here ovandoita ukutenga kumochari. Zviri legal here izvi kana kuti zvinotosungisa. Ndakada kutiza ndikanzwa ndave kukwevewa nemamonya asekuru vachinondiisa paiva nemunhu tete. Ndisiri kunzwisisa even up to this day ndechekuti munhu andakasangana naye pabonde aiva munhu here akafa ochaidova chikwambo. Papi pacho pauchacherechedza fesi yezvakadai pauchacherechedza fesi yezvakadai takazoburitswa
Takazoburutswa mumba pakabuda zuva tichipumiwa nemvura ine mushonga tikazorwa madota. Zvataida zvese taizozviwana. Ndakatofamba hangu ndichidzokera kumabhazi sezvo mari yebhazi kana uchiuya unobhadhara nereturn. Ndakabva ndangosangana nekamwe kakomana kakabva kanditambidza wallet yangu yainge yambobiwa ndichipinda muMalawi. Akangokumbira regerero kwava kutiza achibva pandiri. Ndakabva ndaziva kuti sekuru havaiti zvekutamba. Ndakaoda zvinhu zvangu zvandainge ndabatsirwa ndikadzokera kumusha ende zvinhu zvakafa zvisati zvamboitika. Ndakatodzokera kuoda pasina nguva ngani ndainge ndadotengawo kalori kangu. Vanhu vainge votouya vachiodha kwandiri. Kalori kakabereka imwe lori dzamara ndazotenga gonyeti tete. Ndatova mutransport and logistics. Ndatova mbinga ini zvese mari haizivani. Asi tete, I have noticed kuti every month pane chinhu chinouya kuzorara neni. Ndinotonzwa kuti icho chapinda chava kusvika pandinenge ndakarara chava kusangana neni pabonde choenda hacho. Tete hungava upenyu here hwekumbunyikidzwa nechinhu chiri faceless chausingaoni asi chaunonzwa kuti icho chasvika. Handitorina relationship yandinopinda tete. It's like I'm married to something chandisingazivi. Mari ndinayo, everything at my disposal, material things. Asi zvinozoda here everyday kumbunyikidzwa nechinhu chausina wirirana nacho. Tete, mukati imi handina kurodzwa nechitunha chikwambo here kuti paya pakusangana pabonde nemunhu ari cold ndogona ndakatororeswa nekudediketwa kuzvikwambo. Mari yacho ndava nayo asi handisi happy zvamuchose. Dai ndakagara ndiri Rana ingadai ndaiva happy. Dai ndakagara ndiri Rana ndaiva happy one. Apa kuromba hakuna reverse deal. Pandakamboda kunoita reverse deal vaiti ndaizofirwa nevanhu 2 vandinodisa ndokuti zvipere. Ndakaona kuti handidi kupinza vanhu mucrossfire dzangu tete. Pandairomba vainge vasipo. Ndakaita decision yekuti regai hangu ndimbunyikidzwe ndiri ini. Asi tete uhu hausi upenyu hwandiri kurarama nechandainge ndozviitira. One thing chandiri kuona ndechekuti vanhu vose vanoita zvinhu izvi vaneka kuregreta kavanoita. I remember a few months ago pana mukoma vakanditumira message vakati vatete sorry zvenyu asi upenyu hwandiomera ini ndoda kubata mushonga. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vakateerera muchauya muchiti isu toda kubata mushonga isu tipei namba. Vazhinji vanonodzoka vachiti namba dzimwe nguva handitopinduri vedu veka zvinhu zvatidzidzei hazviiti. Alright, tete makasimba here? Ini ndauyawo nemwoyo wakaputsika tete. Ndakadanwa kuJoburg kuti kwaita emergency ndikati regai ndikwire bhazi sezvo kwaive nemwana wangu Charity ainge agara South Africa kwemakore akati kuti. Ndakaita kuvhunduka ndofonerwa nenhamba dzandisingazivi. Aiva Julie aizviti shamwari yaCharity. Akafona akanditi mama musikana haasi kunzwa zvakanaka dai makwanisa mambosvika kuno. Akazondipa madirections ekuti ndinofamba sei. Sezvo ndainge ndisati ndambotsika tsoka yangu muJoburg kubva ndichizvarwa, Julie akanditi aizondimira papark station aizopfeka blue and white. Ndainge zvangu ndisingarasi. Chari ainge ari photocopy yangu chaiyo. Plus ndakamuudza zvandainge ndichizopfeka musi wandinosumuka ndichienda. Ndakaudzwa baba Charity kuti mubvana wedu hanzi haasi kunzwa mushe. Vakatonditi ndigadzirire kufamba tete. Kwava kutotanga kuita chipatapata kuti ndinoona kuti mwana abatiswa nei. Ko ndaigozivei kuti handina chandiri kufambira chitsvene. Julie aitotaura pachikuru aisada kundivhundudza zvake. Hapana chakanaka chaiveko. Zvinhu zvanga zvisina kumira mushe zvamuchose. Regai nimbotaura zvishoma pamusoro paCharity. Tete Charity mwanasikana wangu wekupedzisira. Ndakabara vana vakomana 2 nevasikana 2. Charity ndiye gotwe. Sisi vake Sihle vakatochata vatori nemhuri. Hanzvadzi dzake vadova vana Samusha vakadochatawo vadova nemafamilies avo. Charity akakura ari mwana ari straight serula tete. Waiti ukamutuma kumagrosa aifambira chimwe chete sadriver wechitima. Kuchechi waiziva kuti chose chinoda kuti azvipire aiita mwana wangu tete. Ndaidada naye. She was an exemplary child. Chero pakupfeka aipfeka zvaivhara nyama zvaiva zvakatsiga. Hapana kana mumwe musi wandakambomona akapfeka zvekuti unoshape kutarisa. Saka Chari paakati akuda kuenda kuSouth Africa kunoshava handina kupokana nazvo. Ndaiziva kuti haizondinyadzisa. Baba vake havana kupokana nazvo sekuti
aizosvikira mumba meumwe mwana wesangano redu rekuchechi. Saka mwana wangu aiva maoko akanaka. Charity wangu akaenda kuSouth Africa, aitofona ndichitoona akapfeka uniform yevaya vanotsvaira mumarooms emumahotera kwanza housekeeping here kudi. Aitofona video call paWhatsApp, tichitotaura ndichitoona kuti zvedi mwana ari kushanda. Charity aiti kana ava kutumira grocery kumusha, tete maimirawo zveimi mafiriji, chikafu pamwe chete nehembe tainge tatoneta nazvo. Ndaibvunza kuti nemari yaihora nechikafu chaaitumira zvaisafambirana. Akanditi vaita marounds emagroceries plus chikafu chainge chakachipa kuJoburg. Saka ndisakombea Zimbabwe neSouth Africa, tete makanda ainge atochinja nekudya zvakanaka nekuzorawo zvakanaka. Ndakatorongedza kukapasuro kangu, yainge iri nguva yezhizha. Saka ndakarongedza zvandaiziva zvaifarwa naCharity wangu, mbora, magwere angu, munyemba, munyoro. Kana aizodya zhizha rekumusha aizokurumidza kurikafa. Ndakaonekana nababa vake tete zvakanaka zvinengei vaitomboda kuenda neni kunoona mwana ainzi arwara, asi vakazoti chiendai mai vacho ini ndisare ndachengeta pamba sezvo mbavha dzairura mazuva acho. Ndakapinda murodhi ndikasvika kuJoburg, ndikamira park station. Zvechokwadiwo ndakawana Julie akandimirira papark station, akanditora akaenda neni kwaigara. Akati ndimboti zororei mbichana, aizonditora oenda neni kwaiva naChari. Ndaigozivei kuti Julie ari kundidanira chituna. Chari wangu kwainge kusisina. Tete nchisvika papark station handina kufara nemapfekero ainge akaita Julie. Aiva akapfeka imwe top white yaisiya guvhu panze. Tichikura taimati magufu out nechimwe chisketi chaiperera pachakatangira tete zvekuti dai aidonedza foni ainge akainhonga Africa yose yaizosara panze. Koiwo amunoti matatu hai kuita kunyorwa mbiri wese. Ndakatoshamisika kuti nekutsiga kwainge kwakaita mwana wangu Charity akazotanga ari nekutamba nevanhu vakadai. Even kugara kwacho vaigara vakawanda. Ndingangoti kuda ndiwo upenyu hwacho, asi kudyidzana kwacho naCharity ndainge ndakushaini. Julie akanditora akaenda neni kuchipatara. Pane kuti tiende kumawadzi aiva neurwere, ndakaendeswa mune imwe room yandakagariswa ndoga. Hana yangu yakatanga kurova sekuti ndaimbenge ndasangana nesituation yakadai pakafa mai nyakutumbura. Asi ndaizvisimbisa kuti dai zviri izvo zvandaifungira Julie angadai anditaurira kare. Pakauya mukoti akanditi ane urombo, Charity anga asiya nyika. Saka ndaifanira kuenda kumochari ndino-identifya body. Tete hana yangu yakambomira kurova, kunzwa room yese senge yava kutenderera. Charity aingaita sei? Munhu handisina kumbonzwa kurwara kwake. Handiti munhu ndiye wekumbovigirwa mabhanana kuhospital nekupepewa. Kana vari varoi vairwadzwa nekugarika kwangu vainge vandigura kunorera. Ndakaenda kumochari kuya tete, Charity akafa achirwadziwa. Mwana wangu ainge akaita kuvedzengwa senyama iri pamutariko tete, kuita kuchekwa. Chokwadi vanhu vakaita izvi havana tsitsi. Ndakabvunza mukoti zvainge zvaitika. Handiti vanoziva ishamwari dzacho ndidzo dzainge dzauya naye and aiva arasikirwa neropa rakawanda zvinova zvakakonzera kushaya kwake. Ndakabva pachipatara apa tete ndisingazivi kuti ndiri kubva kupi ndiri kuenda kupi. Ndaiva ndarohwa neconfusion. Moyo wangu waiva wakaputsika nekuda kwesudden death yemwanasikana wangu. Ndakazobvunzisisa Julie kuti Chari ainge abayiwa nebanga kupi uye sei aishanda basa rehousekeeping. Handiti aiklina marooms pahotel. Aimbenge andiudza zita racho raimbenge rataura kwai ndarangarira Hillbrow Inn. Julie akapwatika nekuseka. Kwete kuti aindiseka, asi kuti Charity hana kumbobvera ashanda not even a single day makore ose akagara mujoni. Tete Charity wangu airarama nekutengesa muviri. Pachikuru ndiri kuti Charity aiva pfambi, airarama nechegotse. Zvese zvekuti aishanda kuhousekeeping aivhara mawani. Julie akanditi naiyewo maparents ake anotofunga kuti anoshanda pafast food outlet, atori neuniform and anotombotorawo mapicture achita senge ari pabasa. Kungotenga mauniform woenda kukambani yauri kunyepera kushanda keche mapikicha wotumira kumusha kuvhara mawani nemuromo zvadobhadhara.
ndakashamisika nazvo. Ndaingonamata kuti pashaya anozviziva kumusha kutete ndaizonyarira kupi. Nemadevelopments ese aiitwa naCharity kumusha, kuvakisa, kuextenda. Chiti mwana ari kuita musoro, ari kushanda nesimba, izvo kwete ari kushandisa musana. Baba ndaingozovaudza kuti akapindura nematsotsi vakamubaya. Zvekuti akadhumanisa zvikomba zvikamubaya nemapanga, ndaisabufura, ndainyarirepi, ndaisvoderepi. Ndakafonera baba Charity, madzikoma ake pamwe nedzimwe hama dzakatoshamisika kunzwa izvi, nekuti Charity haanambobvera arwara chero musi umwe chete zvawo. Mheri yakaridzwa tete, vanhu vakaungana pamba. Ini ndaiita paperwork yekuti ndiende nebhodhi yaCharity kumba, ndiko kwaizonovigwa. Ndaizama kuzvishingisa, but deep down tete ndainge ndisiri right. Ndaiva mupain yakanyanya. Chokwadi zvikazikanwa nenyika ndigonyarira pai. Dzidziso dzangu dzose dzandaipa Charity zvaipinda neinzeve zvichibuda neimwe nzeve. Saka Charity aiva akadzikamira nhema nhai, yaiva imbwanyoro nhai, imbwanyoro yakazotsenga matoo. Umwe moyo woti aiwa mani kuroiwa uko. Charity aiva asimudzirwa mhepo kuti aite pfambi, nokuti varoi vairwadzwa kuti vana vangu vanochata. Apa foni yangu yainge yorira non-stop nevanhu vanofona vachida kunzwisisa. Ndaitonzwa zvichiwedzera peni yangu. Unotsanangura sei kuti mwana wako akafira muchipfambi, kuti aiva asingashandi asi aishandisa muviri wake kuwana mari. Ndipo pandakatanga kuvhurika njere kuti sei Charity kana ari pamba chero akauya 1 month anenge ari kumaperiods. Ndakazoziva kuti aipedza gore rose achivhara period nekuti aisazoita mari. Saka panouya kumusha ombosuka chibereko chinenge chasakadziwa nemaparents. Ndosaka aigara ane zimugubvururu rehembe. Muviri wake wainge wakazara madzvanga ekurohwa nezvikomba zvake. Pachidya chake painge pakambopiswa nechigushwani chefohla. Kubvunza kuti sei aitevera mwedzi wese, hanzi basa redu rinogozha. Kana tiri kubasa ropa rinongomira rega, saka aizotevera paanozorora. Naichari mwana wangu, ndo basa rawaiti kubasa iri. Akamboita zvechipfambi kudzinza kwavo hapana tete. Ndosaka ndakashokekana nemabasa makuru aCharity. Paperwork yakaita ndikapiwa bhodhi yemwanasikana wangu. Julie akati aida kuonekana neshamwari yake kwekupedzisira, saka aizoenda neni. At least aizenge akapfeka akatsiga. Hapana aizoziva kuti musikana wemubhawa. Takasvika kumusha, hama nevavakidzani vatoungana tete. Chari akachemwa. Musi wekuti aiswe muvhu mwana wangu pakaitika drama. Handina kuziva kuti Julie kuuya kwakaita neni akaita communication nevamwe vasikana vemubhawa vaishanda naCharity kuSouth Africa. Musi weburial pacha pfambi dzakazvipenda muromo, dzakapfeka hembe dzebasa, aneka shoti, aneka mini, aneka delezi katokotoko kekuti haukotami ende hautarisi ruviri. Vakauya vakasimudza box vachiona shamwari yavo. Vaitamba sele tete, vaitamba kongonya, vaimba zvinyadzi, hanzi hureriya, rama mahombe, chakadaro. Zvimwe zvacho hazvitaurike pajekerere. Vanhu vakangoti kana nazvo kuita drama here. Zvandaitya zviya zvainge zvaitika tete. Baba vacho vainge vakangondicheka neziso riya rinotaura kuti waiti akavingwa nematsotsi. Ko zvava zvipizvi? Asi Julie netimu vakandidhaka tete. Vakandinyadzisa, vakapa vavengi vangu content. Now vaizowana zvekutaura nekundiseka muraini. Julie netimu vakapedza kutamba sele, vakabva vadira doro muguva kwava kuti famba zvakanaka shamwari. Hanzvadzi yaCharity yakambozama kuvadzinga, asi vaibva vatowedzera manyawe, hanzi tiri kuita last respects edu. Chari akafushirwa. Julie neshamwari dzake vakasiya chema, vakapinda mukombi yavo yavainge vahaya kwava kudzokera kubasa ravo rekushandisa gods. Chiitiko ichi chakasara chiri pamiromo yevanhu vazhinji, nekuti mumba chaimo mainge musingabudiki tete. Kungodai patakshop izita raCharity, Julie neshamwari dzavo. Kuchibhorani same ishi, zvakare kuchechi
handichataure. Endetete ndiri pakuchema kudaro, rufu rwaCharity rwakaunza kusawirirana pakati pangu nemurume wangu. Baba Charity blames me pakufa kwemwana. Hanzi ndini ndaimukurudzira nokuti ndaida kugamuchira pasuro pabhazi. Kutaura kudai akatobuda mumba vave kuloja 1 room kusiya 5 bedroom house. Tete Charity ndakazama kumukudza nenzira kwayo. Zvainge oita izvi zvaive zvemusoro wake, asi ndini ndiri kupiwa blame yacho. Ndaisatomboziva kuti Chari aita zvechipfambi. Pandaingofona aitoratidza kuti anoshanda housekeeping. Charity, zoro rako murugare, rufu rwako rwakandirwadza rwakaunza matambudziko mukati meupenyu hwangu. Dai nguva yaidzosera kumashure waizonditsanangurira kuti nemhaka yei wakachusa kuita zvechipfambi. Handiti dai wakauya kumusha wakapfuya huku, handiti waizorarama zvakanaka. Ndiri kufamba ndichinongedzwa nekusekwa kunzi mai vehure. Dai wakasiya mwana ndaizomuonerawo pauri. Hino wakafa wakasungirirwa gonzo kuti usadzoka uchinetsa vapenyu. Zvisinei hazvo wakaita sarudzo yako, asi tikazosangana mangwana, asi tikazosangana mwana wangu, ndine mubvunzo yandichakubvunza ukasapindura zvandinoda tichamboita zveshamu chaizvo. Tete ndakasirwa ronda reupenyu kwai time heals, asi ndiri kutadza kupora ini. Ura hwangu wakaita kugurika chaiko. This is very sad. Dzizhinji nyaya dzatinonzwa kwete kunzwa chete zvakatomboitikawo zvinonyadzisa fani. Vasikana vaya unenge wakungoona rumwe rudzi rwausati wamboona, and handinoziva kuti pane kakuchipa, so like they look cheap. Okay, sorry guys, but I'm just saying kuti vane kamwe kakubleacha kavanoita so ende zvinenge zvisina kunyatsoti tsvikiti unenge uchinyatsona kuti zvinoitika ndezvekuti vasikana vachona vanouya ende vanodemonstrate, ende pane imwe it's a certain type of people and unotongovaona kuti ava pachinomira zvakanaka matatu tsinga dzegreen because munhu anenge achibleacha plus kubleacha kwacho hakuzonyatsoita uniform kudai. Panenge pava nekuita kunge kakuzuva. Wakamboona kana zuva richibuda color yacho like sunset or sunrise, panenge kamwe orange, so guys musableacha. Saka zvinonyadzisa. Saka zvakambotiwirawo mumunyarikani ari pedyo nesu, wakamboita zvinhu zvakafa. Aiwa kwandakarogwa varume vangu havana kufara fani, vangoti zvataona vedu weka zvakaoma. Saka vana vasikana vari kuita zvinhu izvi muJubeko munorwadzisa vabereki, zvinorwadza. Ndinongoti kuna mama, I'm very sorry for what you went through.